yeZimbabwe chinhu chega changosara kungogara une data because zvinhu zvacho zviri kuitika each and every day panenge pachingovhurwa hombe dzega dzega. Right, rekedza tingotangira pane nyaya mudhara Geza is coming back on Friday achizokwanisa kupa vanhu signal, saka hanzi munongogara makabata nguva same time iyaya inonzi garai mune data 2030 inenge ichingotaurwa. Tiri papo Holy 10 abuda achiapologiza kuZanu PF. I don't know kechingani achikuapologiza. I thought kuti paakaapologiza zvanga zvakwana ipapo. But face yanga ichitaura yakasvibirira kunyanya maziso mukuru kuti mukomana akabolonjwa. And the other thing akutaura kuti saka apa ndakuda kuenda hangu kurehab ega ndiye anga achitaura. And akutaura zvekare nyaya yekuti zvoni imba yanga ichinzi ndakatorerwa hanzi aiwa kwete imba zviri mumatitle deeds muzita rangu, saka kureva kuti zveimba zvanga zvichitaurwa nevanhu dzinenge dzingoriwo dzimwe nyaya dzanga dziri ngotaurikawo. But iye abuda akachitaura kuti imba ndakutorerwa. But chokwadi chiri nyatsoripo ndechekuti uchinzwa achitaura munhu unochanzona kuti apa pane ka element kakapfurwa neipapapa pane zvakaitwa mukomana. And a lot of people were saying zvinoita manje ndezvekuti mukomana anenge akatogaririrwa achitora video iroro atonzi right chitotora izvezvo bva toribudisa right now because nyaya yekuti alive achidherera team area is like those guys havana nguva yekuregerera munhu ndana chiranga mapenzi. That's what they normally do handiti. And imwe nyaya yanga iri kubuda iri kutenderera ndeyekuti mukadzi wacho ari kunzi akaenda because mukomana anzi ari kufaita nyaya yeliver, chiropa chakaora nedoro ndo zvinonyanyoitika handiti. Ukanyanyisa kurimwa ndo zvarinopedzera rakuita, ndo imwe nyaya iri kuitika panapa yatiri kunzwa kuti chiropa chakaora, liver yakaora nenyaya dzedoro idzi. So those are the issues dzekuti dziri kunetsa pane mukomana iyeyeyo. But ndo zvinhu zvangoswerawo zvirimo mumastreets. Munoziva kuti inini handidi kuti semunhu ajaira basa handidi kuti nyaya dzikabuda mozoita ngama kujambirwa nedzimwe nyaya mozondibvunza kuti koisi nyaya yese yangosina kuitaura. I'm sure handina dzandanyanyisa kusirira because ndine video randiri kufanira kukuplayera ipanapa mokwanisa kuona mozondiudzawo zvamuri kufunga kana kuti maonero enyu amuri kuriita ipo panapa. But without wasting much of your time, munozviziva as usual vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurwa ma-FNB business account muSouth Africa usina work permit kana study permit, ungori nepassport yako chete iyoyo iri valid. Batai Owen we-education research ndiye munhu wacho ari kukwanisa kuzviita panhamba dzake idzo dzandinenge ndakaisapo idzo munongorwa screenshot. For now rekedza ndiplay a certain video randiri kuda. But before I play that video, it's very important kuti tingozivisana kuti pane nyaya yanga iri kutaura kuti number plate handiti kuZimbabwe yaita $500. Saka izvo vari kuti vachinja mutengo vadzikisa maprice from $500 to $50. Mubvunzo wanga uri kubvunzwa ndeyekuti akambopasisa kuti isvike ku500 iye ndiani ende angamboone chii chaikonzera kuti zvidhure kudaro. Ende yobva yazodzikiswa madzikisiro iwayo kuti yobva yadzikiswa kudonhedzwa something like 90%. Boy here kana zvinhu zvakudaro chii chiri kunyatsoitika. It's like zvinhu zvekuti zvinongooneka kuti iwe mapercentage anyanyisa tiri kuzvibvuma iri kuti munenge maita manga muchiita, but mapercentage acho ari kudonhedzwa nawo akawandisa. Zvinhu zviri kutenderera muZimbabwe iko zvinezvi. But rekedza ndiregedze kuwaste time because I always tell you kuti Zanu PF ine skills the way yainoita create a problem yozouya ichida kusolve that problem kuti imi musare muchivatenda kuti vagona vari kuita basa, but vari ivo vanenge vari honzeri vanenge vakonzeresa problem iyoyo. Zvakangofanana nezvinhu zvavanoita kana zvese zvavari kutaura zvekuti city parking futi tadzikisa maprice. City parking ukatoya kuno kuSouth Africa dzinopakwa mahara mota idzi, but kuZimbabwe zvavanoita create that problem. Vozoona kuti imi manetse kana matambura voona kuti vanhu vane dzimotikari vari kupopota vari kurwadziwa because vanhu vari kufamba chitaura vega. Imagine kuti zvimota zvacho zviri kutonetsa. Akumanufacture mota kuZimbabwe uri kutonotenga zvimota zvinototenga zvakaita zvimakorokoro ikoko kuzvigetegete handiti watenga zvimangwenjere zvako uri kutonetsekana. Ona kuti ana makanika wacho vari kungodaro unenge watambidzwa nemasondozi ikoko. Ana makanika wacho vari kungobata vatosiya vatokukandira vatongoti chamari chimota chacho ichi utongoenda wakadaro uri kutochema makanika hayatsosota ukapaka pasiripo parking yacho ma1 mota iri kufamba ichijuja zvimaoiri. Ndo life yacho because zvisvinu dzacho dzakarambidzwa kupinda paborder dzakanzi tiringoda dziri kutangira pa10 years chete zvichitoenda zvakadaro dziri pasi makore anodarika 10 asi kubvunzwa kupinda paborder.
official vanhu unenge wamboshandawo kunana South Africa watengawo mota yako iri nani, kana tunogona kungouya wototenga mota yako iri beta wobva wapinda nayo munyika. Zvinhu zvekuti izvozvo you can't do that kusituation yeikoko. Saka for now ndoda kuti muteerere munzwe zvekutaurika panapa. I know kuti imimi mune zvakawanda zvekutaura ndoziva kuti muhasha munenge munadzo. Inzwai zvekutaurwa nababa ava panapa. Mundiudza kuti mukuionawo sei nyaya. Regardless of our political diversities, we're Zimbabweans. We cannot stand idly by watching our constitution being rubbished and thrown into a garbage. We cannot stand while ZANU-PF disregard the constitution. Zimbabwe is not for sale. It is our right to opinion. It is our right to the assets of Zimbabwe. All public roads are assets to the Zimbabwean people, and they belong to Zimbabwe. They are not for sale. Today we wake up to the news that Sean Mnangagwa wants to buy a public road and transform it into a private road. Zimbabwean people, the time is now. We cannot stand watching ZANU-PF playing the demagoguery politics and destroying our social fabric. Zimbabwe is not for sale. Zimbabwe belongs to us. Zimbabwe belongs to our kids and our grandkids. We cannot allow anyone to buy the Zimbabwean property. Zimbabwe is for the Zimbabwean people and it's not for sale. Sean Mnangagwa, if he wants to buy a road, let him go somewhere not in Zimbabwe to buy a public road and convert it into a private road. Let him go somewhere. Zimbabwe belongs to the Zimbabwean people. Enough is enough. Here we are not inciting violence. We are not inciting anyone. Simply we are mentally decolonizing the Zimbabwean people. That Zimbabwe is not for sale. It belongs to us. It belongs to the next generations and other generations to come. Zimbabwe is not for sale and it shall never be a colony again. We cannot be colonized by the white minority and today be colonized by the black brothers. Zimbabwe is not for sale. Zimbabwean people say no to the selling of our public roads and be converted to private roads. Zimbabwe is not for sale. As we speak today, ZANU-PF is disregarding the constitution, is disregarding our social fabric and our right to freedom of speech. Zimbabwe is not for sale. Let's say no to the selling of the Zimbabwean property. The roads are our property and they are not for sale. You have failed to upgrade the roads. You have failed to eradicate the potholes that are in our roads, and today you want to buy a public road and make it a private road. Say no to the selling of the Zimbabwean property.